Ini ndiri mudzimai, ndinogara nemurume wangu kuno kuJoni. Tine vana 3 tose, asi ndiri kurwadziwa. Ndakavigirwa kamwana kane 15 years. Hanzi Ndiye Mainini anotori nemimba mwana uyu. Mwana wacho ndewe muno mupedhi apa togara mu2 rooms. Mwana andionesa moto iyeye, kungoti nditaure anotofona kumba kwavo. Pamba kwakatombouya mazurume nepfuti vachiti kungonzwa kuti anetswa chete. Vana vangu anovarova. Apa murume kana kutaura neni haatauri, anotouya abva kubasa oenda mubedroom orelaxa zvavo. Mwana uyu ndini ndiri kumuwachira hembe chaidzo. Ndaoneswa moto hangu kuti ndibve murume akati ukangobva pano vana handichabhadhariri school fees. Apa ini kamari kandinoshanda hakakwani kuti ndingazogone rent nefees zvese. Ndafungawo kuuraya chaiko. Imbomirai kuita judge me please. Ndoda kuuraya murume not kuti afe asi kutoti chingoita chirema chisina basa. Nekuti ini ndarwadziswa. Kana paine venguo tsvuku ndibateiwo please.